Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndokumbirawo kuti kana mava kuposta nyaya yangu itaiwo zvekuvhika chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakati ndasvika kunyika kwevatorwa kuno kwandiri pane imwe time yekuti ndakamborwara. Kurarama kwangu ndingangoti inyasha dzaMwari nekuti ndakatopodza ndafa. Ndakati ndichisvika munyika yevatorwa kuno kwandiri ndakabva ndatanga kushandirawo umwe munhu. Saka munhu uyu wandaishandira aiva neshopu yake. Shopu iyoyo yaita zvekuhodhesa madrinks. Taihodhesa madrinks akaita sematwiza, makingsley nemakoko nezvimwewo zvakangosiyana siyana. Tainyanyisa kuhodhesera vanhu vane maspaza nevanhu vane tumashops tudiki. Saka inini ndiri munhu wekuti handifarire kupfeka masafety shoe. Kazhinji ndinongozvipfekera short nemapushi, ndo zvandingori. Handifarire kupfeka bhutsu dzakavharika. Pane umwe musi wandainge ndakatogara. Musi iwowo kwainge kusina macustomers ainge akawanda. Saka tainge takatongogara tichiita nyaya, tichimirira vanouya kuzotenga. Then ndakati ndakagara kudaro ndakangonzwa kuti kumakumbo kwangu uku kugumbo rekuright ndainge ndarumwa. Pandakatarisa ndakabva ndaona kuti ndainge ndarumwa nesvosve, but type yemasvosve yainge yandiruma itype iya inonzi inoshura. Svosve iroro rakandiruma rakangoramba rakangonamira pandiri. Mamwe acho ndakabva ndamaona achitiza achinopinda mumacrates memadrinks ainge akatoita line achitiza. Zvinhu izvozvo zvakandinetsa kuti kumasvosve ndo zvaanoita here zvekuti kana akakuruma mamwe anobva atiza. Anyway, ndakabva ndangobvisa svosve riya rainge randiruma rainge richiri rakangonamira pagumbo pangu, ndokubva ndaritswanya ndikatorikandira uko ndikangotiwo hamenowo isvosve rangondiruma. Saka svosve iroro ndakaritswanya nehasha zviya zvekuti chinhu ichi chandiruma ndokuda kuchiuraya. Ndakaritswanya ndokubva ndarikandira kure. Pandakaona svosve riya ramuka handina kunyanya kuzviisa mumusoro. Ndakangozviudzawo kuti hamenowo maybe nderimwewo svosve randiri kuona. But mamwe masvosve aya andainge ndamboona achitiza akabva auya paya painge paine svosve riya randainge ndatswanya. Nekuti svosve randainge ndatswanya rainge richifamba richingotenderera panzvimbo 1 kusvikira mamwe aya ainge ambotiza akapinda mumacrates akabva asvika painge paine svosve iroro, ndokubva azotora namasvosve aya akaita line achidzokera kwainge kuine macrates emadrinks. Ndikangotiwo hamenowo. Ndakati ndachaisa ndaenda kumba, but ndakati ndava mukombi ndakatanga kunzwa kuti gumbo rangu rainge richisosona. Saka pese painge pachisosona gumbo rangu ndainge ndichingokwenya. Ndakapedzisira ndava kutokwenya gumbo rangu nemakeys andainge ndakabata, but kakusosona ikako kairamba kachingowedzera. Ndakati ndichisvika kumba ndokubva ndatoudza mudzimai wangu kuti ndangorumwawo nesvosve masikati, but ndichiri kungonzwa kungorwadziwa. Iye akabva ati maybe hamuna kuona zvakanaka, maybe marumwa nechinyavada, uyai tione. Paakazotarisa gumbo rangu takabva tatoona kuti painge patova nekamwe kabundu pachitorakidza kuti nzvimbo yacho patozvimba. Akati ichi chinyavada chete chakurumai ende chinyavada chinorwadza. Takati tageza tadya takatogara tichiona TV, pain iya ikati unonyeba. Pain yandainzwa musi iwowo mukomana yainge yakanyanyisa zvekuti ndakatadza kana kugadzikana. Ndakambotanga ndichizama kuti ndinge ndichishingirira ndisingade kurakidza mudzimai wangu kuti ndainge ndisiri kunzwa zvakanaka, but muviri wangu wose wainge wava kungodikitira. Iye mudzimai wangu akabva asvika pakubvunza kuti kochiko chiri kuitika pamuri, indava muri kudikitira so. Ndokubva ndazomuudza kuti shamwari ndanzwa paya pandarumwaka ndofungidzira kuti ndatokuvara ndiendese kuchipatara. Apa wainge watova usiku. Ndakabva ndati kumudzimai wangu, zvatava kuita panapa imimi chidzokerai mumba chindipai chimbudzi ndifambe nechimbudzi, nekuti ndainge ndichitya kuti kana tikafamba tiri tose inini nemudzimai wangu tinokwanisa kuzobatwana nanyaupe, nekuti kulocation kwacho kwatainge tichigara vananyaupe ndo zvavainge vachiita kuti kana makombi akapera vaitaimira vanhu vanenge vachienda kuhiking spot kuitira kuti vakutorere zvose zvaunenge uinazvo. Saka mudzimai wangu akabva adzokera
adzokera mumba, inini ndikabva ndafamba ndichienda kuhiking spot. But ndakati ndichinosvika kuhiking spot, ndichingonosvika patara, ndakabva ndatoonawo motikari yemudhara uya yakapaka pasaidi peroad. Zvakatondinetsa kuti ko mudhara uyu ari kuenda kupi. Inini ndakangofungidzira kuti sezvo ari munhu asingabvi muvanhukadzi, maybe aiva negirlfriend kulocation ikoko kwandainge ndichigara. Ndokubva ndaapproacha bhaki yake, ndokubva ndaona kuti ainge atori one. Paakangondiona ndichisvika pamotikari pake, iye akabva atovhura door like munhu ainge akatondimirira. Ndokubva ati, ko uri kuenda kupi? Ndakabva ndamuudza kuti ndiri kufungidzira kuti ndarumwa nesvosve kana kuti chinyavada, but chinhu chandiruma I think kuti chasiya poison munyama dzangu, saka ndiri kufungidzira kuti ndiende zvangu kuclinic, because kulocation kwatainge tichigara nepaclinic painge pari padhuze, paingoda just a few kilometers kuti ndikwanise kusvika paclinic. But iye akabva ati kwandiri kana iri poison haitombodi zveclinic, chandei kuchipatara. Ndokubva ndapinda mumotikari. Semunhu ainge achirwadziwa, handina kana kuzombocheka kuti bosi vangu ava vainge vachidhiraivha sei. Ndakangogara mumotikari muya. Pose pandainge ndigere mumotikari murume uyu achidhiraivha, ndaisambocheka kuti ari kuenda neni kupi. Asi munamato wangu wandainge ndichingoita mumwoyo mangu, ndainge ndichingoti nhai Mwari, asi kana mukatora upenyu hwangu, ko vana vangu, ko mudzimai wangu achaita sei? Saka bosi vangu vakazongobatidza fodya, ende zvakandinetsa kuti bosi vangu vaiva munhu wekuti ndaitoziva kuti haatombosvuti fodya. Kazhinji paitoti kana vakatsvaka munhu webasa vaitotaura kuti handidi munhu anosvuta fodya. Kunyange ini pandakatanga kuvashandira vainge vakatondiudza kuti handidi munhu anoita zvekusvuta fodya, but vakabva vangotora mudzanga wavo wefodya ndokubva vatanga kusvuta mudzanga uya. Asi chakandinetsa ndechekuti mudzanga uyu wefodya wavainge vachiputa, handisati ndambonzwa fodya inonhuhwirira like that. Saka ndakangotorwa mwoyo nemunhuwi wefodya iyoyo. Ivo vakabva vati kwandiri, vaita sekunge vainge vachitoziva zvandiri kuda kukumbira. Vakabva vati, kasi uroda kuinzwa kuti inonaka sei fodya iyi? Inini in that moment hameno kuti chii chakaitika kwandiri. Ndakabva ndati ndokubva vandipa fodya iya, ndikabva ndatanga kuisvuta. Asi ndakangoti ndangokweva fodya iyoyo ka1 hutsi ihwohwo pawakangonogara pachipfuva changu, ndakabva ndangoona rima. The next thing chakazoitika ndechekuti ndakazopepuka, but pandakapepuka pacho ndakatoona kuti kuno kukwandiri kuma-estates, ende ndikabva ndatongofungidzira kuti kunofanira kuri kumba kwabosi vangu, because bosi vangu ivo ndainge ndakanzwa kuti vanogara kuma-estates. Vainge vakatopaka motikari yavo takafeisa this other house, takatarisana garage racho rainge risati ratombofurwa. Ndaiona zvose, but hapana kana chandainge ndichinzwa, ende kuona kwacho kwandaiita ndaiona zvinhu zvose zvichita unge zviri mukati mechiutsi, hameno kana muchindinzwisisa mukoma. Kunyange zvangu ndainge ndichiona zvose, but hapana kana chandainge ndichimbonzwa, like munhu anenge achiona video, but video racho rakaiswa pa0%. Ndo zvainge zvichiitika panguva iyoyo, ende nguva yese iyoyo ndainzwa kuti ndiri kuda kurutsa nekuda kwemunhuwi wefodya iyo yavainge vandisvutisa. Pasina kana time garage door rakabva ravhurwa, then mudzimai wabosi vangu ndokubva auya pamotikari akataura zvavakataura, but pazvose zvavakataura hapana kana chimwe zvacho chandakambonzwa. Then mudzimai wabosi wangu akabva adzokera mumba, but akadzokera mumba through the garage door achiita zvekufambisa like someone ainge ari in a hurry. Ndokubva adzoka akabata bag, but bag iroro raainge akabata rairagidza kuti rainge richimuremera. Bosi vakabva vaburuka motikari ndokubva vanomubatsira kuti ange achiisa bhegi iroro raainge akabata mubhuti remotikari. Mudzimai wabosi vangu nabosi vose vakabva vadzoka ndokubva vapinda mumotikari. Bosi vangu ndokubva vatanga kudhiraivha motikari yavo, but we were in the same estate. Hatina kana kumbogara tazobuda. I could see kuti dzimba idzi the way yadzainge dzakaita dzisina majirawo, dzisina kana chiita, inge tiri muestate. Saka vakati vadhiraivha ndokubva vaenda neni pane imwe imba. Patakasvika pamba ipapo garage door rainge ratovhurwa kudhara,
bosi ndokubva vangosvika vakapaka motikari yavo. Vakatoita zvokutondibatsirana nevamwe vanhu avo vatainge tawana vakatimirira pamba ipapo. Ndainzwa kuti muviri wangu wainge uchirema kuita dombo, ende ndakaona newei yacho yavainge vachibatsirana kundisimudza kuti at that time ndaiva munhu ainge achirema. Vakati vandiburutsa kubva mumotikari ndokubva vandiradzika pafloor. Ivo bosi vangu, mudzimai wavo nevanhu vacho vatainge tawana vakatimirira pamba ipapo. Vose vakabva vapinda mumba vakabva vangondisiya ndakarara pafloor ipapo. But ndakati ndakarara pafloor ndaingoona zvimwe zvinhu zvaiita sekunge zvaikambaira zviri pafloor ipapo. Zvimwe zvacho zvaiita like zvaidonha zvichibva muceiling. Zvinhu zvose izvozvo zvainge zvichikambaira, zvimwe zvichidonha. Zvose zvinhu izvozvo zvaiuya zvotanga kupinda munyama dzangu. Ndakati ndakarara pafloor ipapo ndakazoona kuti bosi vangu vakazodzoka, but pavakadzoka vainge vaine vamwe varume vatainge tawana vakatimirira, asi vamwe vakadzi vainge varipo nemudzimai wabosi vangu vose vainge vasisipo, kwakangouya vanhurume chete. But bosi vangu nevarume ivavo vainge vakapfeka mamwe ainge akaita magarments, but magarments awa ainge ari ered. But red yacho handizivi kuti ndingairondedzera sei, because red yacho yaiva nekamwe kakupenya, yaiva nemacolors aipenya penya red yacho, but yaingova iri red isina mamwe makala, but at the same time yaiva nekamwe kakupenya kasinganzwisisiki. Vakabva vandisimudza ndokubva vabuda nene mugaraji. Saka pamba apa paiva neimwe cottage iyoyo yainge yakangobatana negaraji. Saka takangoti tichingobuda mugaraji ndokubva vanondiisa mucottage imomo. Mucottage imomo mainge musina kana furniture, but at the center of that room paiva nechimwe chinhu chandainge ndisinganzwisise kuti chainge chiri chii, but chinhu ichocho chainge chakakomberedzwa nemakenduru ainge achibvira. Vakabva vandiisa pasi, vanhu vaya ndokubva vatanga kutaura, but zvose zvavainge vachitaura ndainge ndisingambozvinzwisisi. Vakati vapedza kutaura, bosi vangu vakabva vauya pandiri, vakaita zvekundiruma pagumbo, ende panzvimbo pavakandiruma ndakabva ndanzwa kuti vainge vandiruma apo pandainge ndarumwa nesvosve pandainge ndiri kushopu kwavo, because ndakanzwa kakutushuka pavakandiruma apo pandainge ndarumwa nesvosve, like kakutushuka kaya kanoitika kana ukasvina kana pimple kana kuti ronda rikatushuka hurwa. Ndozvandakanzwa kuti kugumbo kwangu uko kune chinhu chatushuka. Saka vakati vapedza kundiruma kudaro, pane umwe murume ainge akamira nabosi akabva auya, but iye ainge akabata kamwe kadhishi. Umwe wacho ndokubva asimudza gumbo rangu achiita kunge ari kuda kuchingidzira zvose zvainge zvichiyerera zvichibuda pagumbo pangu. Saka vakati vadaro ndakangonzwa varidza mhere, vose ndokubva vangonyangarika. Pandakazopatika ainge atova masikati, ndainge ndichingofamba, but pandakapatika ndakaona kuti kunzvimbo kunoku kwandiri hongu ndainge ndichikuziva, but kulocation kwacho ikoko kwandakazopatika ndichingofamba ndiri kuti ndidzokere kwacho kwandainge ndichigara nemudzimai wangu kunotoda mateksi maviri, teksi yekupinda mutauni neimwe teksi yekuzodzokera kulocation kwandainge ndichigara nemudzimai wangu. Saka ndakati ndofamba kudaro ndakabva ndazoonawo vamwe vakadzi vainge vakagara padhuze netara, ende vainge vachitaurawo chirudzi chekumusha kwatinobva. Ndakabva ndava aprocha ndikavarondedzera nyaya yangu, but handina kuvaudza zvose. Ndakangovaudza kuti ndiri kufamba-famba, but ndiri kukumbirawo kuti kana muinewo ma3 minutes ndiri kukumbirawo kuti ndifonerewo mudzimai wangu auye kuzonditora, nekuti handisi shuwa nekunzvimbo kuno kwandiri. Umwe mukadzi akabva andipa foni yake kuti ndinge ndichifonera mudzimai wangu. Pandakafonerawo mudzimai wangu nayewo ainge achichema, because akandiudza kuti izvezvi kana kubasa ndatadza kuenda. Tazama kufonera foni yako, but munhu ari kudayira foni yako ari kutaura chimwe chirudzi chatisiri kunzwisisa. Saka tanga tichitofungidzira kuti maybe makabatwa nembavha kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitika pamuri. Ndakabva ndamuudza kwacho kwandainge ndiri. Mudzimai wangu ndokubva akwira akauya kuzonditora. Ndakamuudza hangu zvose zvainge zvaitika, but dambudziko ravapo mukoma nderekuti handizive kuti ndomuudza here zvose zviri kuitika pandiri, because mudhara uyu wandainge ndichishandira takazoti tadzokera kumba ndakatora foni yangu ndichida kumusendera meseji kuti ndimuudze kuti handikwanise kuti ndiuye kubasa nekuti ndaida kuti pfungwa dzangu dzimbotanga dzagadzikana
nekuti zvinhu zvandainge ndaona zvaisava zvinhu zvinojairirika. Saka ndaida kutanga ndamuudza kuti ndokumbirawo ma-off days kuitira kuti pfungwa dzangu dzikwanise kumbodzikama. Pandakati ndichinovhura chat rabhosi, ndakabva ndaona kuti ainge akatonditukirira paWhatsApp ipapo achitondiudza kuti kana ndikazongotsika futi pamapremises ake ainge achida kundisungisa, achiti ndainge ndakazama kumurongera mbavha kuti dzinge dzichiuya kuzomurobha. Pati pazvose izvo zvaainge andipomedzera pafoni pake hapana kana chimwe zvacho chandainge ndakamboronga. Ndakati ndazama kuti ndinge ndichimufonera ndichida kunzwisisa kuti ko mari yandainge ndashandira achazondipa here, but akabva atowedzera kunditukirira akabva ati pacho paunogara ndinopaziva, ende ukaramba uchingonetsana neni ndinouya ipapo ndikakudhura nepfuti. Ndakabva ndaudza mudzimai wangu akabva ati ngatichitobudai mulokesheni muno tinotsvaka basa somewhere. Ndokubva tazobuda mulokesheni imomo, now tigere hedu somewhere. But dambudziko riripo mukoma nderekuti ndiri kuhwandisa zvimwe zvandiri kupota ndichisangana nazvo. Mudzimai wangu munhu wekuti ane hana nhete ende ane kamwe kakungovhunduka. Ndinotya kuti kana ndikatanga kumuudza zvose zvandiri kusangana nazvo ndinenge ndava kutomukuvadza. Pari zvino mukoma ndinokwanisa kungoti kana ndakarara ndinozongopepuka ndakagara, kutogara chaiko ndinokwanisa kutopepuka ndakagara kana pacheya. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti paya pandinopepuka ndotoona kutoti dhoo rinenge richivharwa, but munhu anenge avhara dhoo anombotanga andidongorera. But face yemunhu iyeye ifase yabhosi vangu. Ndinogara ndichingovaona kazhinji kana ndikamuka ndichiti ndikuda kurasa mvura, paya pandinongogadzika chichemba pasi ndinongoona mumba kuti mune munhu anenge angofamba. Ndikatarisisa ndobva ndatoona kuti kondi bhosi vangu. Zvinhu izvi zvaisimboitika usiku chete, but ipapapa kuzokutumidzirai meseji mukoma. Zvakaitika mazuva adarika awo ndezvekuti ndakatoti ndakagara mumba ndakangoona kuti panze painge paine munhu ainge afamba. Ndokubva ndavhura keteni ndikatoona bhosi vangu vachitenderera pamba pacho patinoloja ipapo. Pandakabuda panze ndikabva ndatoona pasisina munhu. Ndo nyaya yangu iyi mukoma Nashi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue. Ngatitaurei navo mucomment section. Ndichadzoka zvekare nezvimwe zvirongwa zvinotevera.